Baby. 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 Aku nasi taraga sare jamaro. Sada baigo. Ma buru ke jamaro ini nzara jamaro. Ingu vai go zo ku funza nzara. Ingu vai. Nzara ini trai mi jamaro ini nzara. Disi eda urara shama. Baby. Baby. Chico. Chi. Ini nzara jamaro. Nzara utaseko. Aku nasi taraga sare. Yishoma usandibvunze zvesadza nguva dzino. Ingu vai zo kubvunza zvesadza izvozvo. Nzara ini nguwa ine. Chero akabvisa mombe 15 chaichaiyo ndiyanga mukitsire munhu zvesadza mahwani kuno. Baby ini nzara ini kuti ndanzwa kabvisa mombe ngachama ndine nzara jamaro. Sada utinetsa Uri mukadzi wangu mukabike chamari. Apana munhu wandimboita uchibika wakabvisa mombe ngani kwe. Saka basi zorara pana. Hausi kurara uswabika. Unonyepe? All right. Ndauzoona. Ndo zvandinoda kutoona kana nini. Ende ndikutoparara. All right. Rara toona. Sadza ndizomboenda nobika. Nonyepe. Baby. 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 Hey! Baby. Baby.